ndafamba kure kumusha tenzi ndotoka ndakaita zvakaipa tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka ndarasa makore mamwe tenzi ndotoka ndopinduka nemasodzi tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka tenzi ndaneta kutadza tenzi ndotoka rudo rwenyu ndosimbira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka rusimbiro rwangu rwega tenzi ndotoka kuti Jesu wandifira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka ndashaya ropa renyenye tenzi ndotoka mundisambidze ndichene tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka. Isaiah unoti zvikanzi izvo Faro mambo weIjipita rangovo guhu zvaro nekuti wakarega nguva yakatagwa ichidarika. Ndodzokorora zvikanzi iye Faro mambo weIjipita rangova guhu zvaro nekuti wakarega nguva yakatagwa ichidarika. Ndomba ndaverenga mukati bhuku raHabhakuku chapter 2 kubva pavhesi ya2 inoti izvo, and the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon tablets, that he may run that readeth it. Panapa Bhaibheri rinoti nechikaranga, zvikanzi izvo nyora zvawaratidzwa pamahwendefa makuru zvigone kuverengwa nyangwe neunomhanya. Ndodzokorora kudiviri Isaiah wati Faro mambo weIjipita rangove guhu zvaro nekuti wakarega nguva yakatagwa ichidarika. Faro mambo weIjipita rangove guhu zvaro nekuti wakanonoka kumuka. Faro mambo weIjipita rangove guhu zvaro nekuti wakanonoka kumhara. Faro mambo weIjipita rangove guhu zvaro nekuti wakapostponda madecisions akanga ari important. Faro mambo weIjipita rangove guhu zvaro nekuti haana kuita zvinhu zvake nenguva. Kana munhu ugere, young people, ndoda kuti muzive ndezvekuti nguva wakaipiwa asi nguva handi yako. Nguva inotarwa kwete newe asi inotarwa somewhere else. Ende Mwari unotarisira kuti zvinhu zvose zviitwe nenguva. Saka nhasi uno vanangu ndoda kuti ndikuudzei zvinhu zvimwe pamunorasika kuita zvinhu nenguva, zvekuti imimi muri kutendera kuti mutarirwe miganhu naSatani nekuti anonzwisisa kuti nguva yenyu imimi iri limited. Ndoda kukutaurirai zvinhu that must be done on time, and if these things are not done on time, izvozvo zvichakuunzirai nhamo. Unoziva tichakura ndorangarira ndiri kuprimary, pachikoro pandakadzidza takanga tine vamwe sisi vedu vataifunda navanga vari vakuru kwatiri taive vadiki, vainzi Ndomupei. Ndomupei waimanya, kwete kumanya. Munoziva kudhara mamanyirwo aita kudhara kwainzi vaikwanisa kumanya
vaigona kuti vakanzi vari kuenda kunomhanya 800 meters vaitanga vachimanya mbichana shasha dziridzo dziri sure, madofo ari mberi. Madofo ndo aisumuka nekupaparika. Ndoda kuti mupabate vana vangu, madofo aisumuka nespeed isingamboiti vanoziva vanenge vachirova zvavo pore pore. Ndo zvaiitwa naNasisi Ndomu. Ndomupei waisumuka seuchasiyiwa nevanhu vese ari sure, but isusu taitoziva kuti kana Sisi Ndomupei vapinda, isusu ndisi tinenge tichikuza. Ende unoziva vaingoti vachingopinda mutrek, vari ivo vari kunumber last, tinenge tichingodaidzira Ndomupei, pamusana pekuti taivaziva maitiro avo ezvinhu, kuti Ndomu paanonopedza anonopedza nemazvo. Endi ndakuudzai kuti madofo kazhinji ndo anotanga nespeed, ndo anotanga ukatarisa, ndo vanotanga kupfimbwa, ndo vanopedzisira kuroorwa. Ndotaura nenyaya yemadofo, ndo vanoita vakomana vazhinji ndo vasina anorora, ndo vanorora kwakawanda vachiti mukomana wangu akanditi kana ukasarara neni handikuroorwe. Asi ivo vatoo ne10, vamwe vatopa 12, vamwe vatopa 15 vachiita basa rekurara. Zvekuti dei CV iri iyo inoita kuti munhu apinzwe mukitchen, I am telling you, ndo vangade vakapinda mukitchen dzemadzimambo, nekuti ndo vanenge vane CV ine uremu, ndo vane CV inotsvagwa nemunhu wese. Asi ukatarisa zvinhu zviri paCV yavo, kana wazozviona handizvo zvinoita kuti munhu akandwe mukitchen. Asi nekuti vanopaparika ndo vanenge vari pamberi, vaNasisi Ndomu vanenge vari kumashure, idzo dzinenge dziri mberi dzichimhanya dzichiaccumulata CV isiri iyo. Ndoda kuti ndikuudze muzuva ranhasi, kwese kwaugere, ndekwekuti dzimwe chimiro chauri kutora, chauri kuregedza kukurumidza kumira, kamwe kamunyengerwo kauri kuita pauri kuregedza kukumirira kumira, kamwe kamurariro kaunoita pese zvauri kuregedza kukurumidza kumira, ndezvekuti CV yako iri kukurisa. Ende kana CV ichinge yakurisa, inopfachukira kunze yoita mbiri. Kana ichinge yaita mbiri, ndo ziso rauchaonekwa naro nevanhu, zvekuti gore raunozomuka, unogona kuzomuka oita mudzimai ane mutsindo, oita musikana ane mutsindo, oita musikana anotya Mwari. Asi chinowanzonetsa, nyika hairegerere. Chinowanzonetsa, Facebook hairegerere. Chinowanzonetsa, social media hairegerere. Chinowanzonetsa, internet hairegerere. Inotadza kukuregerera nei? Nekuti iwewe pawaive mambo muupombwe, nekuti iwewe pawaive mambo mukupfimbwa. Faro wakafunga ndezvemazuva ose. Faro wakafunga hazvina mugano. Faro wakafunga uchaita madiro. Faro wakafunga you are in control. Faro wakafunga you are in charge. What you did not know, wakamhanya rwendo rwebenzi rwekutanga kupaparika kusumuka, ukafunga kuti ucharamba uri mberi. Nyamba handizvo vamberi vachaveve mberi, vanoita sevasina kwavari kuenda, nyamba vari kuenda. Vaya vanonzi naPaul, tinorarama setinofa hedu wanikwe tiri vapenyu, setinorashwa wanikwe tisu, setisingasvike wanikwe tinosvika, setisinawo zvinhu wanikwe takagadzirwa zvikuru, setichafa nenzara wanikwe hatife nenzara, setino utano huri kurashika wanika hatina. Vanangu, chimwe chinhu chamunofanirwa kumira nekukasika kupaparika. Isai bhora pasi, garai pasi, shandisai pfungwa, don't use feelings. Shandisai pfungwa, don't use emotions. Shandisai pfungwa, maziso ndeekuona, handiwo ekudecide. Asi mimi dambudziko rinonetsa nderekuti you put too much effort pane zvinoora muchikanganwa. You have limited time to make decisions and to make sound decisions. Number 2, ndiri kudzoka pana sisi vangu, ndo muri mwezuva wakamanya semamanyiro ake, akasiya vanhu sevakamira, isusu vakuzi tichikuza. Asi zvakazoitika musi uyu ndezvinoti, sisi vakati vapedza rwendo, vatopedza kumanya, resi yatopera, vamwe vava kutopinda mutrek kuti padaidzirwe imwe resi. Ini ndakanga ndakavarayirwa, saka ndakaramba ndichingodaidzira ndichingokuza kuti Ndomupei. Kusvikira munhu wandakanga ndakamira pedo naye akazondibvunza kuti nhaye Machando,
zvichiri zvekumhanya here kana kuti pane zvimwe zvoongoramba ongokuza munhu iyo resi yapera. Ndobva ndazoona kuti ndakanga ndangove mumudhu yekukuza, ndakanga ndangove mumudhu yekuimba ndomupei, zvekuti by the end of the day, even if zvakanga zvaitwa overtaken by events, ndakaramba ndongodaidzira kuti ndomupei. Ndoda kukubvunzawo, ndo chinhu chepiri chandoda kukuudzai ndechekuti ndomupei angamhanye but rwendo runosvika pakupera. Ndomupei angasiye vanhu, rwendo runosvika pakupera. Azvizogone here kuitika kuti muupenyu unogona kuramba wongokuza ndomupei asisipo, unogona kuramba wongokuza ndomupei akaoneka, anogona ndomupei kuramba wongomeka sense zvisingachameke sense. Don't you realize kuti kazhinji kenyu mamwe marelationships amaanawo, mamwe maheartbreaks amaanawo kwangove kukuza ndomupei, kwangove kungoti nekuti sisi ndomupei vanga vachimhanya, zvangove mindset kuvaimba, zvangove mindset kuvapa mbiri, zvangove mindset kuvakurudzira, zvangove mindset kuvadaidzira. Asi the honest truth ndechekuti sisi ndomo vatopfeka vanoinda havasisiri panzvimbo. Ndoda kukuudzai vapfana mese mugere, chimwe chinhu chamunofanirwa kuziva ndechekuti ndomupei akamhanya hake asi mustadium haasisimu, ndomupei akamhanya hake asi mutrek haasisimu. Chirega kuramba wongotaura zvandomupei nekuti ndomupei hapasisina. Ndo dambudziko guru ratinaro. You waste a lot of time uchikuzira zvinhu zvisingaitiki. You waste a lot of time uchirota. You waste a lot of time uchidaydream. You waste a lot of time uchibuild castles in the way. You waste a lot of time uchironga zvinhu zvisingarongeki. You waste a lot of time uchironga kuroorwa pasingarooreki. You waste a lot of time uchipfekedzwa gauni netourist. You waste a lot of time uchigadzikwa pasi uchirodzwa uchitoroorwa nemunhu waunoziva kuti ndindomupei. Resi yakanguri yapera, rudo rwakanguri rwatonhora, akanguri aratidza matrue colors ake, akaratidza kuti mufambi nemupfuri munyaya dzemarelationship, asi iwe ukaramba wakamuchengeta. Ndoda kukuudza, ndomupei angaite mbiri asi usamupe mbiri yekukupinza pasiripo. Unoziva, handizivi kuti ndingakuudzei sei kuti when reality knocks on your door, give it attention. When reality knocks at your door, give it attention. Vazhinji venyu munoramba chokwadi chiripo, kusvika here pakuroorwa, kusvika here pakubvisirwa pfuma, kusvika here pakunhonga. Muchiziva kuti kunhonga ndiri kunhonga hangu asi ndiri kunhonga mari yebenzi, kuroorwa ndiri kuroorwa zvangu asi ndiri kuroorwa nebenzi. Ndiri kutara kuri justify but munhu uyu ibenzi, ndiri kungomupa mbiri yandomo but resi yakanguri yapera. Pachinhu ichi vanangu, ndiri kukumbirisai kuti musarege nguva dzakatarwa dzichidarika. Usamekerwe a decision neevents, usamekerwe a decision pamusana pekuti ungagodii, usamekerwe a decision nekuti ndo zvavepo. Inga ndakakuudzai wani zuva remuchato izuva rako, inga ndakakuudzai wani zuva rekuroorwa izuva rako. Unoziva kana uchiroorwa, roorwa in style. Kana uchichata, chata in style. Kana uchiroora, roora in style. Kana uchichata, chata in style. Never marry, never wed when you are in doubt. Usaite zvinhu zvausiri kutrust. Usaite zvinhu zvine makona uchiri kuda kucheka. Usaite zvinhu zvaunofunga kuti munhu uyu haasi right. Usaite zvinhu when you don't trust someone. Usaite zvinhu when you feel and believe someone is not honest. Unokudzira ndomo, iye ndomo asisiri muground. You need to be honest nekuti pane nguva yakatarwa yekuita that decision. Vanangu, ndoda kukuudzai, if you don't make that decision on time, zvaunozofunga ndezvekuti if you learn to live in error, error inoappear kuve good. If you continuously live in the dark, unoita siwe uona. Kana woita siwe uona, you make decisions believing kuti people are seeing what you are seeing when there is nothing to see. When a decision has to be made, it must be made on time. Samson akambozviita izvi. Samson akati, munoziva Samson
argument yaakanga anayo kuna baba vake yakanga iri 1. Vapedza kumuudza Samson, munhu wauri kuda haaiti, rudzi rwaanobva harwuiti, vabereki vake havaiti, manamatiro avo haaiti, zvavanoti ndizvo zvinokudza nezvatinoti ndo zvinokomborera zvakasiyana, mafungiro edu haina kufanana, uye pamusoro pezvese havatyi Mwari sematyiro atinomuita. Samson argument yake yaingove 1, ndiye wandinoda. Samson munhu achakunetsa, ndiye wandinoda. Samson munhu asai kubvisa samaziso, ndiye wandinoda. Samson munhu achakuurayisa, ndiye wandinoda. Unoziva argument yakashandiswa naSamson kusvikira apinda mugrave, ndiye wandinoda. That was all his argument. There were no other facts to base it, ndiye wandinoda. Mai waiti vanotombva vanyora zvikanzi many people make a decision yekuroorwa nekuda kwerudo as though that is all marriage yes for them. Asi vanokanganwa kuti mune zvizhinji kudarika kudanana, ndiye wandinoda. Mwanangu, futi ndoda kukuudza kuti panyaya iyi uchenjere kuzodaidzirwa kunzi Faro mambo weIjipita rangove guhu zvaro nekuti akarega nguva yakatarwa ichidarika. Nguva ipi maakasiya emotion ichiita take over from common sense, maakasiya emotion ichiita take over spiritual values, maakasiya emotion ichiita take over kuronga kwefuture, maakasiya emotion ichirana upenyu hwake sezvinonzi emotion ndo yabrain yekungoti kudii, ndiye wandinoda. Mwanangu, mukomana wako uyu hauzi anodanana nevakomana vazhinji, kana kuti mwanangu musikana wako uyu maonero andinoita anorara pese pese. Unonzwa mwanakomana wako achitokutaurira kuti no, nyaya iyoyo yamakataura takatomboidhiskasa mushure mekunge ndainzwa ari makuhwa, tapedza kuidhiskasa ndokumva taona kuti akanga dziri nhema. Why wakamakaidhiskasa? Ndiye wandinoda. Mwanangu, musikana wako uyu achakubvisa pana Mwari, ndiye wandinoda. Vanangu, ndoda kumbokuudzai, kudanana mungadanana, but love is not enough to lead people into marriage. There is so much chinodiwa pamusana pekuti benzi rine anotoridawo, muroyi ane anotomudawo, mbavha ine anotomudawo, eskila ane anotomudawo. Kuda munhu hazvireve kuti ave right, unogona kumuda kunyange asiri right. Saka nekudaro ukashandisa rudo as the basis of making a decision, I am telling you, ndo pamunozochema muchiti love is blind. And I know kunze uku kune vanhu vazhinji vanoti chikuru rudo. For love anyone can do anything. For love people can change. Because of love people can be good husbands. Because of love people can be good wives. But I want to tell you, love alone is not enough. Those small things zvaunoziva ndo zvinotaurwa 1 naSolomon, tibatirei tumakava tudiki nekuti miti yedu yotungira michero uye minda yedu yemizambiringa yave nemaruva. Zvikanzi why? Zvikanzi nekuti maruva aya achazunzwa netumakava tudiki. Love is not enough, but iwewe waramba uri mufield yekungoti ndiye wandinoda. Solomon, Fero mambo weIjipita rangove guhu zvaro. Why? Nekuti akarega nguva yakatarwa ichidarika yekuita sei, yekurealize the facts of life. You need facts on the table. Someone must prove to you he is the right person. Someone must prove to you she is the right person. Someone must prove to you by the fruits yaanobereka kuti ndiye mai vevana vako. Someone must prove to you kuti ndiye baba vevana vako. Ndoda kukuudza, kupfeka hembe inoburitsa mazamu pachena is not a qualification for someone to mother your children. Kupfeka hembe inoita kuti mahips aonekere is not a qualification to make someone else kuti ave mai vevana vako. Asi wewe unonetsa nenyaya 1 yekuti mubrain mako iwewe ndiye andinoda, even if facts are against what is. Uri kurangarira Ahabhu iwe. Ahabhu unomuziva. Ahabhu akadanana na Jezebel kusvikira avakira zvituhwani temberi.
akonvinswa nemukadzi achiti akangomutarisa chete oti ndiye andinoda, akamuda kusvikira avakira temberi kumweya yakaipa. Iwe unonyatsozviziva iwe, bhaibheri rinotaura nenyaya yaSolomoni. Solomoni anonzi he was the wisest man on earth. Bhaibheri harigumire ipapo, rinoti hakunazve umwe achazochenjera saSolomoni. Asi mukatarisa Solomoni akadanana nemusikana wepaEgypt apa, kusvikira Solomoni aramba Mwari akanovakira Mwari wekuEgypt temberi. Why? Pamusana pekuti akanga adiwa. Ndoda kukuudza iva pfana, usafe wakafunga kuti iwewe hazvikuwane. Usafe wakafunga kuti iwewe you have a solution to this problem. Usafe wakafunga kuti iwewe will be exempted from the effects of this. Nhasi uchiri panze peground, zvinoita sezviri nyore kukavira mugedhe, zvinoita sezviri nyore kusapotsa bhora, zvinoita sezviri nyore kuve netimu inohwina, zvinoita sezviri nyore kuti iwewe unogohwesa dzese. Asi kana wazopinzwa muground unogona kuzorealize zvawaifunga kuti zviri nyore hazvizi nyore. Vapfana, ndoda kukuudzai, muchiri nenguva, muchiri nemukana, muchiri madzimambo eupenyu hwenyu, muchatemwa dzinobva ropa, mucharonga zvamunoda, muchaenda kwamunoda, muchagerwa madiro, mucharukwa madiro, muchapfeka madiro, mucharara madiro, muchaita zvamunoda. Ndoda kukuudzai muzive kuti munozviita kwenguva yakatarwa. All the decisions that must be made now. China yese ngaitsvairirwe pamba. Usaiise kuseri kwedhoo uchiti ndozoiona mangwana, unosvika pakuijaira. Zvinofanirwa kusukwa ngazvisukwe nenguva, zvinofanirwa kuraswa ngazviraswe nenguva. Amarengenya ngaasaiswa mupiro, piro inobvaruka akakureminder the past. Amarengenya zviri nani munoisa panze, mupise pamusana pekuti anokurangaridza zviripo. Asi iwe zvinonetsa ndezvekuti iwewe past yako yese izere mupiro. Tikavhura piro yako ndo mune maex ako, tikavhura piro yako ndo mune history yako. Unoziva here kuti musi unobvaruka piro inokudzosera kumasure. Hanzi Solomoni rangove guhu zvaro nekuti akarega nguva yakatarwa ichidarika. Asi kune vanharo bhaibheri ramba rati muvanyorere muti pamawendefa makuru zvigone kuverengwa nevanomhanya, yekuti kudiko hakuna chauchikurera chisingazokuafekta, hakuna zvauri kurexcusa zvisingazokuafekta, hakuna dzauri kusiya dzisingazokuafekta. Sort things out when it is time to sort things out. Think when it is time to think. Run when it is time to run. Go to school when it is time to go to school. Nyengwa kana iri nguva yekupfimbwa, rara kana ya nguva yekurara. I am telling you, be in charge, be in control, be yourself, vanangu, I don't know how I can tell you this, but ndoda kukuudzai, zvinhu izvi zvichapera izvi, nguva iyi ichapera iyi. Zvinhu zvamuri kuita izvi hamuzviite nekusingaperi. Dei maiziva maita zvinoita kuti upenyu huendeke. Ndaitaura neumwe mwanasikana wangu ndichimuonesa ndikati, mukomana wauri kunditi mukomana wangu ane mukadzi. Zvikanzi yanyayo ndakamboinzwa ende takazoti ndanyatsoitsvagisisa ndikaona kuti inhema. Unonyatsoona kuti chakatsvagwa chaicho hapana. Iye ega ndiye ari kungoona kuti inhema. Ende akatsvaga kupi? Akanobvunza munhu kuti vanhu vari kuti iwe unoti chii. And by the end of the day nyika yese haivoni, ari kungoona ndiwe. Solomoni, Fero, ndoda kuti ndikuudze, nguva iyi ichasvika pakupfuura. Nguva iyi haizogari nekusingaperi. Nhasi uno ndinokuudza, iwe munhu wauri kudanana naye mukuru kwauri. Imimi mune katsumo kenyu kamunoita age is only a number. Ndoda kukuudzai, very soon you realize age is not only a number. Age can also mean maturity. And maturity is right in its own perspective. Zvandoda kukuudzai ndezvekuti unoziva, unogona regai ndikupe example. Ndakambopfimba umwe musikana rimwe gore. Ndomva tambozama kuti tidanane ndomva zvaramba. Ende chandodira musikana iyeye akandiudza chinhu 1. Zvikanzi izvo iwewe
upenyu hwako hauna fun. There is no fun. I don't enjoy you. And one thing chandakazorealize ndechekuti makore edu akanga akasiyana to such an extent zvekuti izvo my life ceased to have fun. Nekuti panguva yemahumbwe ka vanhu vanofanirwa kuita mahumbwe, panguva yemota dzewaya ka vanhu vanofanirwa kuita mota dzewaya, panguva yekupfura shiri ka vanhu vanofanirwa kupfura shiri. Asi chinonetsa manje ndechinoti iwewe uri munguva yemota dzewaya, uri kudanana nemunhu asisisiri wemota dzewaya, hauchagoni kutamba nemota dzewaya because anoti uri kuitei. Hauchagoni kuita mahumbwe nekuti anoti uri kuitei. Nyamba mahumbwe akakukoshera, nyamba mota dzewaya dzakakukoshera, nyamba kupfura shiri kwakakukoshera, asi kune uyu kunoita sekusina kukosha nekuti wakabvako. Iye akadzipfura, iye akatamba mahumbwe, iye akaita izvi, haachatenderi iwewe kuti uite. Saka chinoitika pamunonosvika mberi uko, kunonosvika munhu akamechua, akabva kumahumbwe, akabva mukupfura shiri, akabva mukuita zvose, akamira apa, akauya nemunhu wake, akajamba mahumbwe, akajamba kupfura shiri, akajamba ichi, akamira apa. Masvika ikokoko ndo pamunenge muchidaidzira age is a number. Age is not only but a number. Age means something. Asi vana vangu imimi mugereko ndoda kukuudzai musasiye nguva yakatarwa ichidarika pachinhu ichi. Chekupedzisira chandoda kukuudzai vanangu ndechekuti muri kuratadzisa vana vaMwari kuenda kudenga. Kune vanhu vazhinji vanofanirwa kuenda kudenga vakabatwa nemi. Kune vanhu vazhinji vanofanirwa kuenda kudenga vari pamanotsi enyu. Kune vanhu vazhinji vari kutarisa kuenda kudenga vari kumwa zvamakavapa. Kune vanhu vazhinji vari kutarisa kuenda kudenga vari kumwa kumabhawa amakavhura. Kune vanhu vazhinji vari kutarisa kuenda kudenga vari kudya kumabrothel amakavhura. Kune vanhu vazhinji vari kutarisa kuenda kudenga nokuti brothel dzenyu matodzipinza muchechi. Kune maelda mazhinji acharadza kupinda mudenga nekuda kwekuti imi muri pakati pavo. Nhasi handisi kutaura nezvavo, ndiri kutaura nezvenyu. Vanangu ndoda kukukumbirai, muverengai nguva, zivai nguva. Kune nguva yekubhururuka, kune nguva yekumhara, kune zvatinogona, kune zvatisingagoni. Vanangu ndoda kukukumbira, zivai nguva, uye nguva iri mumaoko aMwari. Zivai nguva, uye nguva iri mumaoko aMwari. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Nyasha nembiri nerugare dei zvingave zvenyu. Kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tinonamata. Vese vanonzwa uranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, masoko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, izwi, uyo unoda upenyu narini, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda,
pamasoko pako mune mikana. Baba wodikanwa ari kudaidza, uyo unoda uya. Baba wodikanwa ari kudaidza, uyo unoda